Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Ndamira pamberi pedera mambo mutasi. Zvese ndezve chokwadi. Pachata ne mosha. Mwari rimbatsira. Pamusoro mambo. Pamusoro machinda mambo. Inyango kumira mukaka 10 minutes ndisanangura nyaya. I think pandakada kuti nditange ndepe kuti ndakamboya kuna baba au baba wangu. Ndikatsanangura dambudziko ranesakana naro. Saka wakazondiudza iwo kuti I think pane mwedzi sandamangara nyaya. Kuti mwana wakuzvionera unofana kuita sei kuona zvekuita. Saka wana baba wangu ava magandanga masoja. Saka ndakathreatenwa kuti since ndamangara nyaya kwa mambo kumba anchadi kuonekwa kana kuita sei. Saka ndo imwe threat yandinayo. Saka nyaya yangu iri pakuti pekutanga that was 95 nanchiri mudiki. Kumba kwamboita dambudziko rekuti kwakauya pane katsi yaipi namba yaidya chikafu. Ichitora mafuta ichiita sese but yakasingarasi pasi. Baba vanovhiziva nyange dai mai vangu nyange varipo nyaya ndikuti vanoita sei vanoiziva. Saka semwana handinabva ndamboita hangu shungu dzekuti nditsvake zvakawanda ndokuti achiri mudiki. Ndati kurei I think ndiri mukomana mumhuri yekwaMatimati akanga akuwakawo musha wake. Ndashanda ndatenga mombe ndaroora ndane mwana wangu dandani 2 wana chakabva ashaya. Mushure mekunge baba varonga nefamily kuti pane makuwana sekuru aida kuti anzi ana mbuya aida kugadzira. Saka vikati muzukuru wese anofana kubhadhira mari $30. Inavhire kuti $30 ndakanga ndisina pane chinhu chokuti ndechemusha. Ndakabudisa $30 ndikapa baba. Hapana kuti 2 months mwana wangu bva akarwara 3 days. So vamwe vanin'ina vangu nemadzikomana natete vakatondiseka kuti iwe unonyanya kuda kumusha straight. But chinhu chakaita sei chinhu chakandirwadza kana ngonyarara. Saka nyaya iripo izvezvi ndeyekuti ndakuzvishandira. I think ndakatanga kudhiraivha ndiri kuma 24 years ndichienda kumusha kwaHonde kwamupera ndaiuya. Handina kubva ndamboita accident kana kawanda. But pandazenge ndane license ndakushanda kuno kwaMutare ndikudhiraivha ndakaita I think ma-accident I think 2 mupasi. Ndikatopodza ndatofa. So ini semwana ndane 42 years ndakati ndifana kuti ndizvitsvagewo ndega. Since baba akatonzi wakura achizviita sei chezvionera. So ndakafamba I think ndakafamba kandokwana kutaka 5. Ndikabatsirwa ndikatarwa problem imwe chete iri kungoitika kwandiri. Dzimwe nguva hanzvadzi dzangu hadzina kutomboya kuti ndione exhibit kumagroup awasokutaura but kuma-inbox kwangu atotaura kuti aiwa isi tine problem yekuti tiri kurota chirara nevarume. Ini ndaitombozviitawo futi ndikatombodzawo baba vangu but hawana chii ndakaita sei yawakatora. Saka ndati ndiri sei ndiuye kunoku ndinomangarawo nyaya yangu. So ndadaro ndakafamba ndikanzi I think pakauya masamoni pane kuUK pakaenda. Amai vangu varapo ekuchando vakatondipopotera. Kana pawauya nhasi hautombodara tese hatokusika sei. Wakandituka ndazomangarira na baba sei naiwo ndazovamangarira chose. Asi chawasingatoziva ndechekuti inini nditori munguva yakaoma. I think vanin'ina vangu 2 vari kuUK nehanzvadzi yangu 1 vari kuUK. Vana vangu varapa ndo vangatoti vakatogara zvakanaka. Isisu tiri muno muZimbabwe tiri marombe. Pane muzukuru arapo mwana ndakabata ukatomutesa atombobvisa hembe atombobvisa bhurukwa. Zvinhu zviri kunetsa musha izvi. But ndatomira semusoja kuti wamwaramba vari kutya kunzi kanzi mimi mukangombuda pachena chete I'm going to disown you mhuri yekwaMatimati. Saka nakuti handabasa nazvo. Mambo anogona pakana pekugara akawativa kwani kukwaza kuti ndogara ndinongoenda I don't even care. Hapana kusiri kufa. Saka ndafamba ndafara pano ndachiremba. I think ndamboti no last time wamboya kwakambuyi. Pano achikwidza apa ndatofara kuti mambo mauya. Ndakutara choka sezvachiru ndakafamba kana kutaka 5. Zvikanzi munhu ari kukonzeresa ini kuti ndife inini. Mai vangu varapa. Sori nekukunongedzai. Nenyaya yekunzi kuti pane musha uripo. Ina ndamba musha ndakagara nambuya musha handine nawo. Ende handitoudi. Ndikuitawo zvelife yangu but hanzi vari kuti inini ndinofanira kuti ndibve pamusha apa. Vakabvawo pamusha apa vanofanira ndiite sei ndiwaripe. Mai vangu vavatone chikwamba nditozvita ndiri pano ende patelevision parobuda apa. Vanacho. Right. Chiremba vari panapa ndaona chiremba varipo kana visingaiti hasi kuita but to prove my point manje. Ndakaudzwa kwese papa pari 5 apa kuti amai vangu idzungawo amai vangu ekuUK yawo. Kana kuri imba yawo iri stable. Baba vangu namai vangu kuti vari kuwirirana. Kana vachiwirirana dare munobva mavhara ino. Ndochiwa chari ndikudze ndoti ndakaita sei zvandakaudzwa. Saka inini life yangu yapatambo mama. Ndonyanya ndakauya naye kunoku ana baba vakaramba kuti tifambe vamwe vanoti tinonamata. Vamwe vanoti kwanzi iwo wakura achifamba wega saka zvakundinetsa.
but proof ndinayo uyu arapo muzukuru arapo atonana bhurugwa izvo zvakutonanamira ndikwazukuru ini ndorerombe tonanira mukona rakachena kudai ndinana mukoma ari kuhararo mukatovatarisa ka munosiririswa ndikuda kutsvagira mavhidhio ndikuratidza zvinosiririsa mama but zvinongozwa zvanozvi zvakanaka mufamily tiri kunamata tiri kuita sevanhu vasi kurara ino ndatomira sababa izvezvo akamaona pandatosvika panapa ka ndindaenda ndakangombata baba anga arapo wana mai acho vakagara varumwe ndini ndangangotongombata kuratidza kuti ndinitori baba musoja wemhuri saka ndati kumbere mambo dai matombotibatsirawo ka ndatofanira kuti chiremba varipo ndapuma munhu kuti munhu muroika chiremba varipo amene kana chikwanisa kuti wavhenye kure zvese zvibude pachena I think ndakatongozvimirira zvokuenda kumusha kahonde kana ngonzi handiuyi zvakataurwa I don't even care kutsvaga chiteni mutown ndogara ndoita life yangu ndiri ndega but mind asi mumambo isati ndapedza ndisati ndagara pasi ndaikumbira mubvunzo wani wada kuti mubvunzo waiwo mai wangu ava weku-UK wane redha kuti Meruni handizivi kuti kana kurunzi life yavo nababa wangu iri right marriage yavo dare munogona kuvhara zvenyu ndoti ndakafamba kanoita ka5 ndikafamba nhasi pana chiremba mugoza njera wakakaneka kake chi6 ndichitaura the same thing marriage yavo irunzi kwanzi iri patambo amene wabvunzira vana pavo pamwe havo iri right kana iri right yenyu munongovhara nyidi dare hapana kana dambudziko rinenge riripo but isi wana tatambura wana baba vanenge vakangonyarara tatambura zvisingatomboiti kushanda tiri kushanda inini kandotodhaiva mataxi mamutaro nomukana 4 ndabuda mbana 4 ndopinda mbana 9 o'clock ndopinda umba ende kuti ende musikanzwa yandinayo ndekuti ndikaita musikanzwa inini wamwe ari kuda musikanzwa iri kubuda kudoro wamwe iri kubuda kuvakadzi ife especially inini musikanzwa yangu iri kuvakadzi mama but wani kuti wazvitsvage zviri kubva papi ka hawakwanisi kuita sei kuzvitsvaga ipapa pandota ndingaenda ndapa mapirisi izvezvo but ngoti ndimwani wadzimwe wangu ari kundichengeta but kuti vabereki vamiri onesi kana vatadza kuti mari province atosangana nawo ndeayaka tochidii hapana ari kuda kufamba hapana saka mamu ndatobatsirwa ndosati ndatoya pano kuda kubatsirwa ndabva kurupinda uku ndogara kumamutare but kana ndakubvawo kurupinda uku kuya pamberi penyu mambo ka misodzi yangu yekuti ndichema handina asi tatambudzika wamwe vari ngoshanda hapana chinobatika saka nakuti mungobvunziwa hangu amai wangu warapa kana marriage yavo kana iri right life yavo iri right nemurume wavo newaning'ina wangu I think ndiwatori nani waning'ina wangu ari ku-UK but isiso wacho pane pana ndakanganwa mama I think last year ka ndakaita paperwork yese kuenda ku-UK ndakaita venisate zvese ndaprocessa last minute kudaiwo zvanguti mbombombo pese pekuti unogona kubvisa mari kuti kana bvisawo mari kuti zvapush hunza mari kwese kwana chiyazwa ndapera kubvisa mari but ndauda unosvika kuti apa zvinongoti zi chikwambo chida kuchichindurai chiri mumusha saka ndafara kuti izvo chiremba varipo chiremba ndikutongochemawo kwamuri kuti mutinunurewo asina mari hanzi murombo munhu handingarasuka ndikuti kwanzi handinesina mari but totochemawo ndatochemera vamwe vasina kutombouya asi pamafoni aitotaura nekuti mukoma zvamaita kuti matogona ende watotaura kuti hatizivi kuti chii chaita kuti ndisumuke ndiri hwani kudaiwo so far ndiri hwani ndakamira ndiri ndega kudaiwo akamaona hapana munhu akamira nini ende hapana munhu akutaura nini pakadai zvakaita kana hwani hapana saka ndapuma mai kuti mai ani chainacho saka ndonyanga ndinayo mambo ndamira pamberi pedera mambo mutasi ndamira pamberi pedera mambo mutasi zvese sando zvechokwadi zvinotaura ndezvechokwadi ndikanyepa nicharaswa nemhosva ndikanyepa ndicharaswa nemhosva mwari andibatsirawo mwari aite mubatsiri wangu pamusoro ichangamire pamusoro idare wangu uyu mwana wangu nemukadzi wandakasiyana naye ndiye first born yangu akauya achitaura kuti baba pane zvinhu zviri kundinesa ngeta mwanangu kana ini boko ndino zvinondinesa ndonu kana chimwe chinhu chandinomboita bamukati meupenyu handina kana chinhu kuneseka ikoko saka zvokutaura izvi mai vanga vachiripa usati washaika mai havari kuenda kuchiprofiti kana kun'anga havadi muningi tasara taa2 muning'ina haadiwo futi zvechiprofiti anoti ndinonama manje ina handina mati handiendi kuchechi zvechivanhu handipindiwo futi nezvechivanhu saka nditangire papi murume mukuru unoona zvekuti ungaita kana wazvigona dzongo unenge watondibatsira kuzi ndifambe ndofamba pamwe mai nemunina ndotaura ndichiti kudi ini zvakanga zvakandibatawo zvinhu zvacho zvaunotoziva kuti zvanga zvakandibata zvakaunobva kwazvinobva handizvizivi
saka ndosaka ndiri pano All right, no, it's okay. So it means the nyaya yenyu yakapera kare. Nyaya iri apa ndeye kuti muda kuti mubate chokwadi chekuti chiri kunetsa chii mobatsirwa. Kana pane zvokunetsa mobatsirwa. Kana pasina padi hapana. hapana. Asi chandoda kutaura chiri ndechekuti kana mafunga kuti muda kubatsirwa, isai mwoyo wenyu wese pakuti muda kubatsirwa. Mukaenda mudefensive mode yekuti ini ndoda kuti zvakati ndoda kudefenda zvakati hazviiti. Because paunotanga uda kudefenda pane zvimwe mweya unenge wakutokugara usina kunaka. Kana umwe ari kutambura, you should feel for those people vari kutambura. Kuti vanombotambura nei kana vachine chaunoziva zviri nani kuchigadzirisa chopera. Zvinhu zvofamba zvakadii zvakanaka. Saka nyaya yenyu haina zvairomboda, iringoda chiremba kuti akudii akubatsirewo, akutarisewo, aone kuti makachena here kana kuti makasvipa kana kuti chii chida kuitika kana kuti chii chiri kumboitika. Handizvere baba? Ya ndipo pachangamira. Alright. Saka chiremba waripo, muchaenda imba zasi pasiri pemotikari movhenekwa ipo ndiri mutaurirwa kuti zvakamira sei. Noti nyaya yanga ichinesa changamira. Aiwa, no, ndatozwa bambo zvitori right. If you are in agreement hapana dambudziko. Saka tomirira chiremba paseri. Kana muda umwe futi after iyoyo, munovaona. Handizvo? Ndizvozvo. Yes. Sorry mama. I think mai wangu ari apa vasati vapindura musati mavabvunza. Ndine imwe nyaya yandakanzwa. Pane mwedzi ndakaenda kunotora mai kumusha anova mudzimai wababa. Waida kuenda kubhuyera kunogadzira dombo ratozvara wavo. Saka ndakadhiraivha ndikanga kanzvadzi kangu kuma9 ndapedza basa ndikasvika kumba ndikaita 2 days. Friday yacho tikabva tasimuka vataenda vandauya kunokuti atovatakurwa namama ndicho hanzvadzi wangu vatarara kumba vatazoenda kubhuyera. Saka chinondishambisa pandakauya inini iwo mai wangu varonditi hanzi ndakaine muprofita kumba ini hanzi ndakaine n'anga kumba vachitaura baba ari kuUK ende izvo wakatondibloka izvezvi nenyaya yekuti makuhwa. Saka nhasi chiremba izvo varipoka. No, don't worry about that. Kuti muti nyaya twese nhasi tunoita sei? Tunogadzisa, don't worry about that. Nhasi munobva pana makutosheka nahenzi because muchaona kuti pakati penyuka hapana chiripo pamwe pacho. Right, garai pasi okay. Pane umwe ane chimwe chekutaura here. Hapana mai vari. No, it's okay, don't worry. Iyo nyaya ichaperera kupi? Nyaya inoperera kupi? Ane mubvunzo? No. Hatimupi mubvunzo, hatimupi nyaya ba. Because iye hasida kutaura. Musamuforce kuti ataure zvaasida kutaura. Why would you want to force iye kuti ataure? Iye achada kubvunza, kana kuda kubvunza, muchanobvunza kupi? Maakutaurwa kuti so kana imwe mubvunzo ichauya ikoko maakupi? Maikoko. Saka zvekuti mutange unokwedzana zvina basa ivi muda kuti paite solution to your problem. Handizvo? Saka chiendai paseri pemotikari iyo. Munomirira chiremba ipo papa. And next case.